Tinovimba takuwanai muri vatano. Munhau dzinotevera Pringle Spice abatikidza tsvarakadenga yake ichimubiridzira navamapurisa. Tinzwe zvizere kubva kuna mwana wamambo tapindwa. Vale, Masamurai HKD Kada ushaga muroka ndakakachuma nemo vesi maskateni vachitowaisa murokeshani sasamurai ndakangosvika ipapo softas ndabvandatanga kukapa mazikweshani ndikati uyu ndiyaniwa ukufa banaye ndapakati ndinota banaye mpurisa ndokusaka ari kungozvininipisa kakanditumanisa na ofisa kachifunga kandiwachisa manje masamurai atipererwe ende zvatotaura apana nozvipikisa kunditunganisa na ofisa kachifunga kandiwachisa manje masamurai atipererwe ende zvatotaura apana nozvipikisa sempurisa akabuditsa ID sasamurai pandabuditsa ETD ndikati ofisa nasimabuda offsite saka toti muri kombi ini VID saka pabebi rangu itai easy tava togona kukupinza busy ofisa pavakaona ndiri serious vakavhura bara riri kanditunganisa na ofisa kachifunga kandiwachisa manje masamurai atipererwe ende zvatotaura apana nozvipikisa kunditunganisa na ofisa kachifunga kandiwachisa manje masamurai atipererwe ende zvatotaura apana nozvipikisa ndakakachuma nemufesi maskateni vachitowaisa murokeshani sasamurai ndakangosvika ipapo softas ndabva ndatanga kukapa mazikweshani ndikati uyu ndiyaniwa ukufa banaye ndapakati ndinota banaye mpurisa ndokusaka ari kungozvininipisa kakanditumanisa na ofisa kachifunga kandiwachisa manje masamurai atipererwe ende zvatotaura apana nozvipikisa kunditunganisa na ofisa kachifunga kandiwachisa manje masamurai atipererwe ende zvatotaura apana nozvipikisa sempurisa akabuditsa ID sasamurai pandabuditsa ETD ndikati ofisa nasimabuda offsite saka toti muri kombi ini VID saka pabebi rangu itai easy tava togona kukupinza busy ofisa pavakaona ndiri serious vakavhura bara riri kanditunganisa na ofisa kachifunga kandiwachisa manje masamurai atipererwe ende zvatotaura apana nozvipikisa kunditunganisa na ofisa kachifunga kandiwachisa manje masamurai atipererwe ende zvatotaura apana nozvipikisa Masamurai Vale